vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Hey, pakaipa pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Message yavakatumidzira iyo inoti: makadi zvenyu mukomana She, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma, please, kana mava kuposta nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchivanzawo chiso changu. Inini mukoma pari zvino ndiri mudzimai ane makore 50 ekuberekwa, ende ndinoda kureurura kuti ndinoitawo bonde nemwana wangu. Zvinhu izvi zvakatanga kubva mwana wangu akangoti achingonosvitsa 19 years, ndo patakabva tazotanga kurara tose. Asi kubva mwana uyo ndichimuzvara ndainge ndiine imwe bond iyo yatingati ibond yekuti haisi normal at all. Ndainge ndiine bond yakanyanyisisa nemwana wangu uyo. Zvimwe kuda inhau dzekuti ndichizonomuzvara ndakanyanyisa kutambudzika zvekare, ndokubva ndazotanga kushungurudzwa zvekare navamwene mushure mekunge vandiudza ivo vachinditi mwana uyu andainge ndazvara ainge asiri mwana wemwana wavo. Saka izvi zvakabva zvanyanyisa kundirwadza. So I think kuti ndakabva ndazongobatwa nemweya uya wekuda kuprotecta mwana wangu kubva achiri mwana mudiki, because aitoti kana akachema zviya then ivo vamwene vangu vaibva vatotanga kutopopota vachipopota vachiti kowai mwana ari kungoramba achingochema. Asi mukomana She, mwana iye ainge asingazivi kuti mumusha umo ainge asina kugamuchirika, nekuda kwekuti ivo vamwene vangu vainge vachifungidzira kuti mwana uyu ndainge ndakatongoita zvekumuhura. Zvadaro mukomana She, inini nemurume takabva tazorambana. Zvino ndakazoti ndava single mother, kudaro upenyu hwakazotongoramba huchindiomera kusvika pastage yekuti ndakatambudzika kunopinda mbawa chaimo, not because ndainge ndichida zvechipfambi, but kutoshaya kuti mwana wangu uyu ndingamupei vabereki vangu, nekuda kwekuti mwana ndakamuita at an early age. Vabereki vakabva vandidzinga pamba, ende vabereki vachindidzinga pamba amai vakabva vati kana ukangodzoka pano zveshuwa ndinokuponda, because vabereki vangu ivo vainge vari vakuru vekuchechi. Saka vainge vasingadi kuzivikanwa kuti inini ndainge ndakamitiswa. Saka vakangoita sekunge ndainge ndakaenda kunogara neimwe hama. Saka kuti ndinge ndichidzoka nemwana vakabva vaona kuti ivo vaibva vazoita sekunge munhu anonyepa, vaizoita sekunge vanhu vanonyepa, ende ivo vainge vakatarisira kuti kana ndikambogarako ikoko kumarriage kwangu, pandinozodzoka ndichizobvisirwa mari, at least zvinenge zvava nechiremerera. Pavakazonzwa ndichivaudza ndichiti kunoku ndadzingwa navamwene vangu, ivo vakabva vati saka wakaita chihure, kuno hatidi kana kumbogara takuona. Nguva yacho iyoyo mukoma zvema-DNA kwainge kusina, yaitongova nyaya yekuti kana vanhu vakatongoti mwana uyu haasi wemumusha muno, nekuda kwekuti wai amboramba kuyamwa mukaka, zvaitongovharana zvakadaro. Obva watoudzwa kutoti pana pamwana uyu hatisi kana kumboda kumuona. Ndo mabviro andakazoita ipapo mukomana She, ndikatanga kugara ndoga. Ndainge ndava kungoti chero chamuka inyama, mukarumuka ndaigara mukoma. Dai kwanga kuri kunzi ndaikwanisa kumboita rewind video yacho yobva yazorakidzwa vanhu maindinzwira tsitsi. Chainge chingori chirumu chainge chakangoita kunge chidanga zvacho chirumu ichocho mukoma. Ndo mandaipota ndichingovinzawo varume avo vanenge vandichiva, ndobva ndazorara navo. Umwewo ndo aindisira mari yekuti ndinge ndichitenga katsaona kehupfu. Umwewo ndiye ainge achindisira mari kuti ndinge ndichitengawo kamafuta. Upenyu hwainge huchitongoendeka just like that. Mwana wangu achikura, bondi yaiya yakangoramba ichingokura mukoma. Kudzamara vabereki vangu vazoona kuti mwana anyanyisa kushungurudzika, ndokubva vazobvuma vabereki vangu kuti ndinge ndichizodzoka pamba. But pandakazodzoka pamba mukoma, inini ndakabva ndazowana basa somewhere. Ndakati ndawana basa somewhere, mwana ndokubva ndazomusiya
aina amai vangu, but still ndiriko ikoko ndaingoti kana ndikatanga kufunga mwana wangu ndaibva ndatanga kuchema nekuda kwebond iyo yandainge ndiinayo nemwana wangu. Zvadaro most of the times I was never at home mukoma. Ndakazozamawo kechitu kuti ndinge ndichipinda mumarriage. Unfortunately ndakati ndaenda kuya zvino hazvina kuzofamba nenzira dzakanaka because ikoko ndakasvika zvemwana zvikabva zvaramba, and this was like years and years ndiri mumarriage imomo. By the time yandakazodzoka kumba ndakatotadza kana kutorecognize mwana wangu. Ichi ichokwadi mukoma, ndakatadza kurecognize mwana wangu because mwana wangu ndakamusiya achitori mwana mudiki ndichienda kumarriage. By the time yandakazodzoka ndichibva kumarriage mwana wangu uyu ainge ava ne12 years. Apa akabva azongotora muvirisi wababa wake zvekuti ne12 years idzodzo waitofungidzira kuti zvimwe kuda mwana uyu atova kuma 16 years. Apa ni handsome mukoma. Ndakabva ndatadza kana kuzvidzora. Ndainge ndava kungogara ndichingofunga mwana wangu pose pandinenge ndiri. Ndaiti kana ndikangogara ndafunga mwana then ndaibva ndatanga kutonzwa mafeelings zvekutonzwa kutoti ndiri kutoda munhurume. Saka ndaizoti kana ndanzwa mafeelings iwawo ndaibva ndazongotsvakawo munhu wekuti ndinge ndichipedzera mafeelings kumunhu iyeye. Saka ndakazoti mukunotaurawo nevanhu ndikati inini condition yangu yakamira sekudai so, but handida kutaura ndichiita sekunge munhu uyu wandainge ndichifila ainge ari mwana wangu. Ndakatongotaurawo neumwe friend yangu uyo wandainge ndichiwirirana naye ndikamuudza kuti pane umwe muchinda so wandinonzwa kuda, saka handizivi kuti ndikazvifambisa sei nekuti already pane umwe munhu wandiri kudheita. Saka iye ndiye akabva azouya neidea yekuti kana uchida kuti zvinge zvichikurerukira panguva iya yekuti unenge uine mufesi wako, iwe uchibva wangotanga kufunga mufesi wako uyo waunoda nemwoyo wako kubva musi iwoyo mukomanashi, ndo zvandainge ndava kungoita. Ndaiti kana ndikasangana nemurume uyo anenge andipfimba kana kuri kunzi ropa redu rikabvumirana, then paya kana tava kunorara tose ndaisazoita zvinenge zviripo paground ipapo izvo zvatinenge tichiita. Ndaisa concentrata ipapo, asi ndaibva ndatanga kuconcentrata mukomanashi. It is very unfortunate zvekuti ndaitanga kuconcentrata pamwana wangu ndobva ndatozviona ndichitorara zvangu nemwana wangu. Ende musi wekutanga wandakazviita mukoma, ndakazoti paya ndichinopedza ndega ndakaona kuti zvinhu zvainge zvaitika ipapo ndainge ndichiita sekunge munhu ainge arohwa nemagetsi. And this was like the first time ndichisangana nezvinhu izvozvo, ende ndakazongoramba ndichizviita nekuda kwekuti kana munhu ukagara wanakidzwa nesomething unongoramba uchingoda kungoramba uchingonakirwa just like that. Well mukomanashi, iyi secret iyi ndakaichengeta kwemakore nemakore. Secret iyoyo ndakangoichengeta. Ndakazoti mwana wangu paakazonotena 18 years ndakabva ndazodana mwana wangu kubasa uko kwandainge ndichishanda. Panguva yacho iyoyo ndainge ndichishanda ndichigara pabasa. Ndakazoti mwana auya, mwana ndokubva ndamudhileya. Ndakamudhileya mukoma, apa ndichiziva kuti kumudhileya kwandainge ndichimuita ndainge ndichida kuti ange achizorara pamba ipapo in that same room, but mupfungwa dzangu handina kana kumbogara ndafungidzira kuti maybe inini naye pane zvimwe zvinhu zvakashata zvinozoitika. Ndainge ndichingomuda kuti ange achiva close neni. Wawo mukomanashi, takazoti nguva yekuti tava kunorara yasvika, iye akabva ati nhai mama ndorara kupi. Apa ndainge ndingori ne1 jira because pamba pandainge ndichishandawo vanhu vepo vainge vachingoita sekunge vasingandifarire or something else. Ndaingova nejira rangu 1. Ndakabva ndati uya zvako urare pamubhedha ko, chakashata chimbori chii? Nekuti inini ndiri amai vako. Mukoma ndichitaura naye ndaita kunzwa kuti ndaita kumerera. Well mwana akabva auya ndokubva arara, but musi iwoyo hatina zvedu kunyanya kuita zvinhu zvakashata. Asi zvandaingoita ndezvekuti ndaiti paya kana abatwa nehope ndobva ndazotanga kuzvidhuma-dhuma, ndichizvidhuma-dhuma kusvika sikarudzi yake ndava kunzwa kuti nayo yava kudairira. Izvi ndakazviita mukoma. Ndakazoti mwana wangu ati yarukei, ndo pandakabva
ndazomudana zvekare. Mwana akazoti auya iyewo at that time munhu wekutoti ainge ava kuziva kuti chinonzi munhukadzi chii. Takangoti tichingonopinda mumachira mukoma ndakati ndirere padhuze naye mwana wangu uyu, ndakabva ndatonzwa kutoti ainge atoshatirwa, zvinhu zvainge zvisisina kana kutombomira zvakanaka. Ndisu uyo mukomanashe tikabva tatongotanga kutongoita murima imomo. Takazviitira murima imomo mangwana makuseni, ndakamukira makuseni seni ndokubva ndabuda ndikashanya because mwana wangu ndainge ndichinyara kuti ndinge ndichifesana naye nekuda kweizvo zvatainge taita the previous night. Ndakabva ndazvipromisa kuti izvo zvinhu zvandainge ndaita ndaisafanira kuti ndinge ndichizozvidzokorora zvekare because chainge chisiri chinhu chakanaka zvachose. Well mukomanashe, zvinhu izvi zvakaramba zvichingoitika kudzamara iye one day ati mama ndinokumbirawo kuti munge muchiuya kumba. Ndakazoti ndaenda uko kwaainge achigara mukoma musi iwoyo ndopatakazokwanisa kuita chaiko kutoriita bonde. Takatotarisana takariita ari masikati mukoma. Tapedza kuita bonde iwo akabva angobuda, iniwo ndikangosara ndakarara ndichizvinyarira. Achibva kuya uko kwaainge abva mukoma ndokubva tatangidza zvekare. Takaramba tichingoita mukomanashe kudzamara inini ndichizobatira pamuviri, asi ndakati ndichinobatira pamuviri paya ndikabva ndaona kuti nhumbu iyi yandainge ndabata, nhumbu yandainge ndapiwa nemwana wangu, chainge chisiri chinhu chainge chakanaka. Saka ndakabva ndazoibvisa nhumbu iya mukoma. Ndakati ndaibvisa takangoramba tichingoita zvedu bonde, inini nemwana wangu tichingoita bonde kudzamara mwana manje azosvika stage yekuti ainge ava kutanga kudheita vasikana, ende aitoti kana akadheita musikana wake obva atondiudza kuti mama ndine musikana wangu uyo wandiri kudanana naye. Saka izvo zvakandirwadza mukoma. At the beginning of this whole thing, zvinhu zvekuti ndainge ndakazvivimbisa kuti mwana wangu kana azosvikawo stage yekuti anenge ava kuda kuroora ndinofanira kuti ndinge ndichizomuita iya yavanoti let go pachirungu, asi ndakabva ndatadza kuita let go. Ndakatadza kuita let go zvachose mukomanashe, zvekuti mwana akazoti auya nemusikana wake achiuya kuma-introductions. Musikana uyu ndakaita sekunge ndichamurova nembama achitaura. Ndikabva ndazosara ndichiudza mwana wangu kuti uyo haaiti zvamuchose, uyo haatomboiti. Mwana ndokubva azotongonditeerera mushure mekunge ini amai vake ndamuudza kuti musikana uyu ndinoona sekunge ihure. Ndikamuudza kuti kana ukazoroorana naye musikana wako uyu, kana ukazosangana nezvaunenge wasangana nazvo, inini usazouya kwandiri uchitsvaka maadvices nekuti inini ndinozviziva kuti munhu uyu wako uyu ihure. Mwana akabva azongonditeerera ndokubva azorambana nemusikana wake uya. Izvi zvakaramba zvichingoitika kudzamara mwana azondibvunza kuti nhai mama ko chii chiri kuitika, because so far ndauya nevasikana vakasiyana-siyana vose muri kungovati mahure. Ishuwa here kuti vasikana ava vandiri kuuya navo vose mahure? Mwana wangu ndopa ndakabva ndazomuudza kuti inini zvaunondiona inini ndichiri kuda nezvako. Iye akabva ati ingawani mama, takavimbisana kuti tichangoramba tichingodanana no matter what. Ndikabva ndati izvozvo ndinozviziva, but ndinoda kuti unge uchindiitira chisungo chekuti kana kuri kunzi ukazowana waunoda iwewe haufi wakandikanganwa. Ndokubva azoita chisungo neni. Ndikati no, it is not enough. Ndo patakabva tazosarudza mukoma kuti tinge tichienda kunobatsirwa. Ndakanyara mukomanashe ndichinopinda mudare revamwe sekuru. Ivo sekuru ava vakabva vatibvunza kuti tainge tichitsvakei mudare ravo. Ndokubva tazovaudza nyaya iyo yatainge tafambira. Vakaramba vakanditarisa ndokubva vatanga kudzungudza zvavo musoro wavo vachiti izvi ndo zvezvimwe zvinokonzeresa kuti mvura isanaya nenguva iyo yainenge yakatarirwa naMwari kuti ndipo painofanira kuti inge ichinaya nekuda kwevanhu vakaita seni. Asi ndakabva ndavakumbira sekuru vaya ndikati ndinokumbira ruregerero. Ivo vakabva vati ivo havasi Mwari vekuti ndingavakumbira ruregerero. Idzi mhaka dzangu idzi ndaifanira kuti one day ndinge ndichizozvidairira pamberi paMwari. Ndikabva ndati zvakanakai, asi pari zvino chindigadzirirai zvekuti inini nemwana wangu tinge tichisunganidzwa, tinge tichiita chinhu one.
saka takabva tazosunganidzwa mukomanashi. Takati tasunganidzwa kudaro, makore akaramba achingofamba, mwana wangu kuti ange achiwana munhu wekuti anokwanisa kugarisana naye kwenguva refu zvakabva zvaramba zvamuchose, because iye atori nenguva yekutoti sikarudzi yake haitomboshandi panguva iyo yekuti anenge achifunga nezvangu, ende iniwo kwandiri nditori nesimba rekuti kana ndikangomufunga, kana ndikangobatanidza makumbo angu awa ndikamuti uri kufanira kuti unge uchiuya kuno, iye anototi ange achiuya kumba. Saka zvose izvi mukomanashi zvakabva zvazokonzeresa kuti iye mwana wangu ange achizova munhu wekuti haakwanise kugarisana nemunhukadzi kwenguva refu. Zvino mwana wangu uyu ndava kuda kumusunungura, but pekutangira pacho ndipo pandisina. I know kuti vanhu uko kunze vachati inini ndiri munhu ari very evil, but evil wangu ndazosvikawo panguva yekuti ndava kuda kusunungura mwana wangu. Mwana wangu I know kuti he deserves kuti ange achivawo nemhuri yake, anodeserva kuti ange achivawo nevana. Pari zvinhu zvose izvozvo ndini ndakazvibata. Wangu mwana hapana chaanokwanisa kuita, nekuti mwoyo wangu uri paari uye mwoyo wake uri ndiri. Ende mukoma ndatongouyawo pano ndichizvininipisa, ndiri kutsvakawo rubatsiro, ndiri kutsvaga rubatsiro. Kana kuina anyone anokwanisa kundibatsira, please ndibatsireiwo. Kune avo vanogona kunamata, ndinokumbirawo kuti pose pamunenge muchinamata ndirangarireiwo muminamato yenyu. Inini ndinogara ndingoriwo pamabvi angu ndichikokumbira Mwari ruregerero pane zvose izvo zvandakakanganisa. Ende mukomanashi, chimwe chandanga ndichida kutaura ndechekuti zvino kun'anga kuya uko kwandakaenda, dambudziko ririko mukoma nderekuti n'anga iya yakabva yakazofa mukoma ndisati ndakwanisa kuwana mukana wekuti ndinge ndichipiwa remedy. Saka remedy yacho ndakazomboti ndafamba ndokubva ndazoudzwa kuti remedy yacho inoti netsei, inoda iye nyakugadzira mhiko idzi aripo, ange achizondidzidzisa kuti mhiko idzi kana ndava kuda kuti dzinge dzichizoparadzwa ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei. Mukomanashi, ndiri kutsvakawo rubatsiro vanhu vaMwari. Mwana wangu ndinoti kana ndikamutarisa ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadza kuti mwana wangu iye anodeserva kuti ange achifara semafariro ari kuita vamwe vake, ende handichadi kuramba ndakangomusungirira mumwoyo mangu. Kuti ndinge ndichimusunungura, dai ndaiziva kuti ndingamusunungura sei wangu mwana kuzonosvika zuva richinonyura ndaimusunungura ndega, but handizivi kuti ndingamusunungura sei. Ndibatsireiwo, ndademba. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndademba. Everyday ndinongogara ndiri pamabvi ndichingokumbira Mwari ruregerero, ndichingoti Mwari ndakakutadzirai, ndinozviziva, asi please Mwari ndinokumbirawo kuti munge muchisunungura mwana wangu. Yei pakaipa, please ngativabatsireiwo mucomment section.